Your generation series. Purchase your tracks today. asiwa nyora chi chenyera ka food yo food prep yacho neyo ndakusana kutsvaga mari yadomu yakuti vadzosere ndivadzosere kondodii hama wani My first target, Moyani. kudhara pashata wangu pashata apa unenge uchinyatsoona kuti hope dzacho dziri kuramba dzichitongouya mudhara ini zvitona nitongotsvaga dragon andikwanzi ndinonoita kana chiblumed cheche ngazvonani kozi hainini ndakutokuvara inini tongotsvaga dragon wangu Koyo ndepiko yaunenge uchitoita bhozi yadzemukilasi mukomana yanondibvona zabhozi yemukilasi zobhowa dzese especially Lovejoy unoona zvanenge achiita paindikasimudza roko mukilasi unongoona zvanoita iwo hazvisi right Aiyo, unozoti chira. Unofanirwa kungosiyana navo vanhu vaya, haufanirwi kungovateedza zvaunenge uchiita. Iwewe kana vakaita yavo unongoita yako. Andisiyana navo. handikwanisi kusiyana naye Lovejoy iye anenge achiita izvozvo zvanoita dada muro wava munhu Pana yakada tumbuni Farisa zviro. ine ndatomigwa natichi anza nezviruka apa nasakada kuya kufaji Chiona kagaya chisema cheche achida tondroera manotsi izvika ufiona weapani weone zviro mboita sike ndakaita senechi zviro hausi wandokanyima anza iwe ndatomigwa anza utonyima anza iko inikasingaziva nofanga ndiutsere unongo chidiwa right kukure manotsi ora chipugama right ndipfugamire chipugama bamninga ausikuda kupugama handipfugamire wewe inini ausikuda kupugama aiwa uzama kuti diwe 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 uzama kureva iwe ndinaba chi uzama kureva next time amdaro zvamutaura mudaro iwe fugamisa inini pasi fugamisa inini pasi zveshuwa vanondijairirawo zvavanoita namla hatomboita ukufamba uchiroro maoko vanondijairira kuti vanondijairira kwaitwa sei komana vaya vanondijairira vada fugamisa inini pasi fugamisa pasi vanondijairira Ninatsutora nyaya kuzvanaka vada ndifugamisa pasi Janani ndevamwe vakomana so kokwe wati vari vanondijairira aiwa tsvena nevanhu manchivo vanondijairira saka vachii boy ndingoenda kusayo chikoro da sora ndikutsvaga
Wazi kutsvaga? Mm. Nyansipo. Ndikufunde. Uzaba urewe ikweyo. Unoona kuti kubva zvatakatanga kutongodzidza chiisira. Havasangozviona but ndine Iwewe. Akana. Ndingamanya newe. Akana. Azvibudi azviti. usadaro. Aiwa zvazviti handingamanyi newe handikudi. Aiwa usadaro. Aiwa. Tomira kwe papo, mire papo. Si. Andambozviti. Unotopunda moyo wangu. Andambopinda moyo wako ini, muinde wako uri mukati muinde wako. Handikuti kana zvitomboiti ndakuudza kuti wawi. Manje vandiramba tusitazana zero nasi. Ame? Utora plan. Akana zviti. Aiwa rikatoenda siyewa akana. Nai. Tositazana sei kumklasi? Akana. Usadari. Go. Tositazana sei mklasi manje? Aiwa. Ndokabata chiita ndirambo. Ndagara ndinokuenda baya padzeni. Iwe ndachakudipa basa madzeni kiebi nini moyo. Sura nana mufambeni yangu mota. Dera. Sei uya pa. Mwana ndimona. Mwana notinotsa baya padzeni apa. Mwana ndimona. Nje? Urizo? Ndiripo. Boma mazova kuchikoro mukadzika padzeni? Ati pakapeta. Parushinje ino muri yamu maronzo musi. Muribo. Unza kunakira dai mwana uye. Kana usadaro maya pamonga kunyipira ko bachina ngwa ndikambonyipiwa katonanga hivi Kama munye. sasa unachi hai ndokuda Manje nanditi. ama unachi hai kupadza pedu begi begi ya ndokuna kuitira plan way Like tini madeza nawe. it's like people in anyways bye express Abazali matole ngcono nina abazali kanti lemona ngochiwe isikolo xa ingabuyi kusasa. Enzini? Ambhadalanga sende 2 terms ngabhadalanga andirejistanga. Ngoba mele sibhale ke olento enginceda bakithi. Ubaba ke. Ubaba mina ngimazi mina nje ubaba mangimazi. Umala ushadiwe uthe shadiwe kangikhohla kanginaki. Kanjani? Ngiyaphila njani? Uphila njengenja. Inyamazana kahle inje. Inja. Yakwazi ukuthi thina njengabangwane siyakwanisa ukuthi sibambane futhi sikuncedise ukunoba kambe selingincede kaningi. Ngidla wena, ngikoka wena. Kanti izigole eziphethe sokuphela sokudabukisa. Nguwe. Sasa ukuthi ecela umama wakho sasa yakwazi uyatholakala ukuthi noma wena sokukhangela so. ngithini nje esikoleni sakho kusasa ngisabuyi vele. Sifuna ukuthi siyenze njani. Awona lesikhathi umuntu ezibophele. Ngizibophele. Impilo last option ngoba ayiyinja ingazalwa iyazibonela inyoka mfethu inyoka. Hayi la ungayenza. Abazali ngiyabonga elenza. Hey wena. Iwe ucabanga ngiwe. Asiyamthanda yini? Yamthanda.